weifamba neni ndakalai usikale ndati sinumukai ngoti ndoda kukukomba kuti pauli ndakapera ndoda ugare wakazviziva kuti pauli ndakapera usikane ukanga uri pere nayeni ndati usatya uya zvese zvaunonda ndokuitira usikane ukanga uri pere nayeni ndati usatya uya zvese zvaunonda ndokuitira ndinoda ugare wakadakala ngoti ndinewe ndinozwa kudakala ndeibuya newo zvakapola musikane ndinonda kulovola ndinokuda kukudisisa ndokufarira kukufarisisa wokuti ndinozwa mweya wangu kudakala ndikanga ndina iwewe musikane akona kundityira wokuti njowa ndakazviketera mumwe mangu njowa ndakadira saka andidi kukukorera musikane ukanga uri pere nayeni ndati usatya uya zvese zvaunonda ndokuitira musikane ukanga uri pere nayeni ndati usatya uya zvese zvaunonda ndokuitira unaeni pedo usaneseka ende usatambudzika uya zvese zvaunonda ndokuitira zvese zvaunofanira ndokutengera mari iripo yokuti uyihe yakandachiriwa yokuti uyihe weifamba neni ndakalai usikale ndati sinumukai ngoti ndoda kukukomba kuti pauli ndakapera ndoda ugare wakazviziva kuti pauli ndakapera usikane ukanga uri pere nayeni ndati usatya uya zvese zvaunonda ndokuitira usikane ukanga uri pere nayeni ndati usatya uya zvese zvaunonda ndokuitira ndinoda ugare wakadakala ngoti ndinewe ndinozwa kudakala ndeibuya newo zvakapola musikane ndinonda kulovola ndinokuda kukudisisa ndokufarira kukufarisisa wokuti ndinozwa mweya wangu